Murombo na Forget Arish kugara zvino awati kurwa manje Forget Arish na Mosi Murombo asi kuti ngechekuti haana kuya bomo wacho manje Forget Arish uyu wauya na Sabhuku wacho akapo inotongwa asipo default judgment mambo anotonga ari kutonga kana wakangoriziva someone mumangana ndiani Mosi Murombo taura inyaya yenyu baba zvakanaka maita basa pamusoro Dare ndakatsvagawo pekugara ndobva ndapuwa pekugara naSabhuku Maruwei ndio Sabhuku Maruwei ka 2003 ndobva ndakapinda muvillage Nhau. Saka vakandigarisa paminda yairi mwana mbuya wavo ndobva vati ndinofanira kuganhurana newekwaMadera. Saka Aricha ari kutaura muzukuru wekwaMadera. Saka zvadaro 2021 ndakagara zvakanaka mumashure kunoperera munda wangu kune waindinetsa wekwaCherewa. Saka pandakaunza nyaya kuno kuDare ndakanga ndamboiendesa paheadman reki Saunyama yakadaro futi kuti Arichi newekwaCherewa ndiri kutaura yakambotongwa naheadman Saunyama muna January musi wa17 January. Saka ndakukumbira judgment waSaunyama wakanditi ndinokubatsira kuti nyaya kuende kuDare repamusoro kuna baba wangu. Ndosaka maona ndau nekuti handina kugutsikana nekutonga kwawakaita asi ndakanga ndaenda kwavari ndichikumbira judgment havana kundipa judgment ndokusaka vakandirefera kuno. Saka nyaya yangu mafambiro yakaita ndeyekuti kugara kwese kwandakaita kubvira 2005 ndainetswa newekwaCherewa vachigura munda wangu vakatoisa mapuo mukati mefence zvokuti takamboenda kuDare kuseri mambo Victor vachiri kutonga naSabhuku ndanetswa newekwaCherewa. ine judgment yekuseri haina kuita judgment nekuti haana kuuya. Ndiri kuona futi kuti iye zvinezvi Aricha haana kuuya paDare. Cherewa haana kuenda kuDare rekuseri. ari kupinda panzvimbo yenyu Cherewa wacho. Cherewa wacho ari kutopinda kugura munda wangu. Wenyu Sabhuku vari kuzviziva. Vari kuzviziva. Ndosaka vakafamba neni. Mambo pai judgment zvakadaro nekuti zvinoramba zvirikuita Gore umwe aita madelaying tactics yekusaka kuDare ari kutonza kuti nguva iri kufamba. Ipai judgment kuti munhu akasevhwa akasauya banotongwa asi. Saka chinonyanya kundirwadza apa kuna Arichi. Arichi akadzura waya yangu achigura bhora yakadimbuka yanga iri nyowani nekuti ndakandaisa waya yangu yekudimbura makaendera kumangara kumapurisa kuti yadimbura. Handina kuenda kumapurisa, ndakaenda kuDare ra2003 Saunyama. Handina kuenda kumapurisa, handina kuwana access. Saka munoda futi waya yenyu yakadimbwa. Ini ndiri kuona sekuti Dare rikandibatsira rikandiyananisa naArichi. naArichi handina nyaya hombe, ndakuda waya yangu nyowani. Izvozvi ichiri basi yakazotsva nekuti Arichi havasi kumbotaura neni. Headman akanga atonga chinzi anongokupa mbudzi inoita $20 waya $100 something. Saka handina kuona mutongo wacho wakandiitira zvakanaka. Yatitauri pane kuti haina nejudgment. Judgment ichatanga kuti kwaitwa namambo pano. Handiti. Mambo I think ichamuda ndechekuti mudzorere waya yenyu nekuti yareke kusvika pamunda wenyu. Ndidzorere waya yangu asi asasvike pamunda wenyu. Ngaasasvike pamunda wangu asi ndakatotorerwa munda pakutaurwa ndiri kuita. Ndakatorerwa munda naArichi asi ndiri kuona kunge Sabhuku wangu manje havasi kugona kundiprotecta. Ndiri kuda kunditaure paDare. Kutoprotecta ndiko kwaita zvekuya nemi kwamambo. Ndiko kutoti ifambe. Asi dewa kutofamba nemisokura kuti muri kufamba zvakanaka. Saka Sabhuku ari kuprotectai. Saka kutounza kuna mambo kuti nyaya iperi. Vari kuzviziva kuti kuna Arichi atora nzvimbo isiri yake. Ndikutaura nyaya iri apa ndikuti munda ndakamupa shuwa asi ndakapa baba wacho. Baba wacho aiva pari aiva mwana wake. Saka pamiganho yeminda yekudhara iya ipapo paine mapikoni. Saka mapikoni paya hapasisina mapikoni paplay. Saka pandaenda unongwedzera inini handipango pamunda weme next door. Saka wende kuziva kuti aiwa madiga enyu ngeyaya. Maita mistake. Maita mistake. Besi mtauri kuti shamwari wona waita takaita mistake apa. Tereke kutaura kuti minda haikaniriba.
wakula imimi makatomuudza kuti mistake yandakaita. Alright. Tikawirirana muchemuchi tikati uibva dai uibva tena uibva waende kumunda wako uko ungarara chere uyu siyana nazvo chere ungaziyo kuti igadheni bazi ranga inaro mabhikoni eko ariko kare handiti babona ndio nyaya yanisa saka awa manje wakabvanda kusawaya waibva utenderedza umba uyu manje mukati ndio nyaya yakazoti waidimbu ndio nyaya mistake yakaitika chete ani mapona ndio mistake yakaitika Sabhuku akakupa pekugara ndakaita mistake ndakupapa pasi kurova kuti akasaka kuenda uyu ziso ramambo riri kokoro rakato kuti ndakaita mistake pako ngeapo saka mambo anotedzera ziso rake nekuti akataura ndinoita mistake. Pamusoro iyi ndinotenda kuti iri kutaurika zvakanaka. Sabhuku kuti vazouye kumba kwangu ini ndakaona muchakata wainzi muganhu iwo wachitaura Sabhuku ndio Sabhuku wakandida pane muchakata wanga uripo wainzi apa ufura saka musi watemwa muchakata kuti wapise zvidhina ovheni yavo yavanga uri kukanya vanhu vacho iwavo ndakatowamisa ndikati aiwa zvimukutema muti wepamugano sei muti uyu ndewepamugano mirai udi kutema havana kuendesa nyaya kuna Sabhuku wakabva wapfurira mberi kutema muti uyu muchakata Sabhuku makauya here kotaura kuti kune munhu atema muchakata kusungisa munhu iye kuna mambo kuti iriri muchakata wakatemwa kuti atema muchero iye ndiyo ndakuzotaura kuti kune muchakata wakatemwa airiri ratisiro handiti kuti imimi makaona muchakata wavo makamboti mukana watemwa uibva waoitiswa muovhoni makauya here kotaura kuna mambo kumapurisa mambo kuti makati musateme mizhanje muchakata mukute muchakata watemwa apa ndinhingi inini chokwadi pamberi pamwari ndimi mupurisa wamambo izwai shakabiro wavo saka ndirege kutaura ngechekuti handitika awa ndakataura kuti apa handi panguba handitika pako iwe ibva apa uende apa muchakata iwe uri mukati mevanhu iwavo wakatema muchakata wavo hongu inini handina kuzoenda kwanditaure pakuti mapurisa amambo kuti muchakata wakatemwa ndinoimhosva shuku handiri handina kutaura ndakati watema munda mavo kana iye Rex paakasvika abvunza kuti muchakata watemwa nani wakaramba wakanyara because wanga uri against me. Mazvita ini mambo ndiri kuona pandambotaura kuti ndinoona kunge Sabhuku wani protect ndakaenda kunotaura kuti wakupfurira muganhu atema muchakata muti Sabhuku arega kutaura kuti muchakata watemwa kuna mambo saka ndo pamukuronga asiri kuprotecta iba ane side nekuti kusvika nhasi kubva 2003 kusvika nhasi Sabhuku ava kunyange pane zvainetsa kumashure pavakandipinza mubhuku ndakanyatsopinda havana kunditengesera havana kuti ndaendesa nyaya yangu iyo yemuganhu vakazondichinjira ka 2021 kubva 2003 muganhu wachinja handiti ka hamene nyaya yemuganhu inotaura 2003 ndo pemakapiwa ndo pandakapiwa 2021 kwawachinja 2022 ndo pawazochinja 10 years yese havana kuchinja 20 years baba 2022 ndo pachinja muganhu pavari kuti apa vakanditaurira pasore mapo baba pabutara pachi pane muganhu hawana kuparima apa nanhasi hawasati waparima ndizvo here kuti makavapa 20 zvokorera mazochinja after 20 years pakanenge pakuzi wakawana wamumba manje ndipo pakazoti ava vakuda kuisa muganhu wavo manje ndipo pakazoti aiwa samabwe pamakaisa apa pamakaisa munhu apa ka handipenyuba ani mapona pamakaisa munhu handipenyuba penyu munoguma after 20 years yakabhurokana mitongori asi wangaparima dai wanga wakaparima ava anenge auda pekutogara futi mwana ere shangamiri dai kuti dai wakaparima ka musi pane mutitaura ndikuda kuti hawana kuzoparima kwaSabhuku ndosaka ndati Sabhuku ndikuona ngo vasingani protect vanondichinjira nekuti kubva zvatataura nyaya yacho handina zuva randakagara nekomiti yaSabhuku avo kuti vandigadzirisa munoda here baba ndipabani murombo kuti mambo ambouyeko kusvika panharaunda nokuona zvakaita ini handina dambudziko tiri panzvimbo ipapo
ine handina dambudziko nazvo asi ndepapi Sabhuku mariwe kana tiri kasvika panyamanda tofamba sei? Makasvika panyamanda moenda kuKuDare primary school. kuDare primary school hamuna kwadi village kupfuura pamwe mutemarari paya parasvika Kwa pachikoro Madzikane road. Madzikane road kubva matenda panozi pamandivhiri. Vangoenda road yani kuenda kubuda kwaMurozi inobata pamakondora paya. That's true. Pane pakangobira kute chete. Pane panochera moto kudai. ndipo Matenda ndipo pa. Pamauya neroad. Nayo. kuitongera kwenda ubende Yeah, exactly. Mukasvika umba yekutanga mdzasi yechi2 futi mdzasi mabira kamukoto mibva makwira muya myati mangu nenyikweyo kamota katinako kakayo asibvira kufamba ngobvira kufamba muzvacho ayi motika dziri kusvika dziri kusvika motika iyo dziyabva nei dziri kusvika zvakanaka matimai pamusoro ndiri kuti inini mota dzinosvika asi kusvika kwadzinoita mota yandaona apa izvezvizvi kwakuita kakuna yakaderera asi dai baba wati kuti tibatsirike wanouya kumatakshop wozofamba kubva pamatakshop yakaita rex izvozvo zvinofambika pane pakaita kunge pane tombo ayo kubva pamatakshop panenge papadhuze kutombo uko kure tinoya tisiya motika paingosara mambo anofanira zvekufamba chaizvo tinofamba tinosvika tipe zuva motipa tupetro touya ndiri kufunga kuti munenge mandibatsira mukaona makore andataura ndaingomanikidzwa mativi ese kana ndapoterawo kwamwe mambo apedza kuona wanozopa judgment pane next dare handitika apo wangouya kuona hakusikotonga vanoona pavanozouya kupa judgment vanoza kuti ndakasvika ndikaona pakadai judgment yakutoiswa aiwa munenge mandibatsira saka tinowana mari yedu yepetrol rini kuti tizouye muswe next dare tatobvako handizivi kuti dare ririko rini musa 8 tiuye before 8 alright pane pachida petrol yakawanda sei mari 100 ndio mari yepetrol nechikafu zvesepa nekuti kazhinji mambo mazuva ano vari kugara kamaziso avo saka vanenge vachitomuka kubva muHarare vachitonanga kuti vari kuya kuno nekudzoka $100 inotsvagika totirini kana tichiwapa mari ndokunga kuti iwo vanotiba hamusi kuita 50-50 here nomwe ari kutoti dei masvika ndiye dare rinozondibatsira kuti ndirifandewo maexpenses ndandichingobuda maexpenses masho ndichazotaura maexpenses acho izvozvi kuti timutaurire tise mashoko iye asipo zvinonetsa asi vaviri vanhu ndicherewo narichi saka mambo wakasvika ndikatsanangura zvandenditsanangura iwaona ndiri kuona sekuti zvakanaka ndikochero yakatokwa ka4 ranga riri garden ngatingofambire iwe itai kuti iuye ipapo pane zvekutaura tinobva tataura ipapo tirigosha magwere mupende muyo tiri ipopo imimi ndimuchati before musi uyu mototaurawo paine nguva kuitira kuti tijoinidzewo mafambiro acho kuti kutaura kwacho kuti mari yenyu iyo ini ndiri kuti mundipe mazuva inoshayikwa here $100 inowanika ndakutoda kuti mundipe zuva titobva kana kuti saka tinouya Manda inouya kana kuti tiuye China this week kana kuti Friday this week Friday date njani Friday anenge ari 3:30 because 30 zvirupera musi wechina saka Friday yakanaka saka imimi munokwidza kamari kedu kepetrol nekuti ndiko tinotoisisa petrol yacho kuti titi 1 zvekuti tinetoda kutoti 9 ichaya tasvika ipopo makuseni kana kuri kufamba kana tikazonaiwa hedu tinombodzamba tiri kufamba kusvika tasvika ipapo tinoda kupira kusvika ipapo mambo wakura is now 82 years asi vanoda kufamba muchavazviona musi wacho ndingafarikana pamba pangu patsikwana mama zvakanaka havari kuda kuti mese mune tuboboto twekunetsana tunyaya tukare twese wari kufamba here unyasa kuona kuti yakapinda si yakadai ndoziva kuti vhiki taitoti ndikuda 250
kuti auye uye pene ndizvo saka mambo ati ndingoda fuel chekufamba dei mota ombe yaitona 60 kuuya 60 kudzoka pasi waona kuti kamota kadika kaifiwe hapana kubatirana handiti aiwa ndatenda nekutaura kwenyu zvakanaka vanhu takamira kuti mukakwidza kamari isu tauza kuti Friday tikuiko ndinokwidza saka asi ndikuda kundiziva kuti kana ndatuma ndine muzvikoro anodai wano kana wauya wanopa vanonzi kuchitsanga ndiasesa wedu muchanyorerwa Ndinokunyorerai. vanenge vari pandika padhuze vanapa padhuze muri pastation ipapo padhuze ipapo masvika ipapo ndinopangidza bombo tiri kuita kuti vakomana vanofambisa timaona kuno vamwe vada kuvatira kuenda kwada kuenda saka bheti avo havafambika handiti vanenge vari panzvimbo imwe aiwa ukati washa ipapo vanenge vari kuona bhora patombo handiti aiwa manje Friday hatiendi pakura nenge ndiripo handiti aiwa Friday kure mari yenyu iri kutoya muchakumbira kuti ndipiwe phone number mukomana wacho anofurana before Friday mari inenge saka toti yapera taakumira kuti tiye panzvimbo mazvita henyu ute dzakwe utegotinodzanono nekuti inini ndakasvika ndobva ndafonera mambo kuti kanhu kaya katingatinako ati pano ewe baba chitsa zvakanaka ndinotenda sabhuku rega tiweiko right asi sabhuku munaona matauriro aita murume uyu ndikuona hangu kuti muri sabhuku pakaita vanhu 5 vari kutaura matauriro ekuti sabhuku andichinji after 20 years munoita rekodhi isina unaka gadzirisai panhu penyu pekuti mukapa munhu chino nhasi musarambe muichinja kana mapa matopa kana matorasika wozoona 20 years muzochinjira munhu dai atine mwana atine 20 years chanyaka ngechekutika ivo vandakapa wanga uri kuona asi havanoda kuti wauya waita kuti aiwa uyu mapa uyu handi pake wakavharamba wakanyarara aiwa kana apiwa nzvimbo ngoparambirenyi kana wapiwa pemunhu wapiwa wakavharamba wakanyarara kutoti wauda kuakaasabuku ndatimi mukapiwa panzvimbo panyangwe pemunhu asi mapiwa nashefu munovaramba here hamurambiwi saka anorambirenyu papaita 20 years pasina mboya kudai chino mukaenda kwamija ziri anonzariraito pamusoro ibaba ini ndiri kumbirawo kutaurawo ndimai muromba baba pakatemwa muchakata takanotaura kuti patemwa muchakata wakati wanoziya kwekuarichawa havapfuuriri muganhu bawanoziya ndobva tazoona aricha kutakura matombo nemota tikavataurira muri kuzviona sei akati havambouyi kuyadhi kwenyuba vanonyatsoziva muganhu ndobva tazoenda taakutoonawo kuchera foundation kumba kwavo baba tikavataurira kuti vanhu vakuchera foundation patakaenda taona vari kuda kuchera foundation takazosvika futi tikanzwa kuti baba watosumuka waenda kunoona mwana wavo ndobva takafona baba wakabva wati izvezvi handisi panzvimbo ndiri kuuya ndobva wazouya wachibva wasvika foundation yatopera udi kucherwa wasvika foundation yapera kucherwa baba takavataurira kuti saka baba toita sei baba wakati hapana zvandichagona kuita bani kuti vanhu vachera foundation saka munoti kana baba samaru wakati zvafoundation yapera ndichawamisa sei nyaya iripo chaiyo pakashanda mari imimi makapa samarwe mari shoma iye munhu ari kuimepa pafuta 20 years aisiwa nasabhuku kuri sabhuku akapiwa zvihombe nemunhu iye asi haasida kutaura chokwadi saka vanhu vari kuapa zvihombe vacho atema mukute asi kumhangana kuna mambo ari kujamba haasi kutaura pafuta 20 years pane zvaanopiwa kana kunyatidza akabvira kuti ndiyakutaura mambo ndiyapindura ipapo pindurai yaitara mai ava tatatotara kudhara neavo kuti apo mutasana chitedzai gwara iriri apa handiti maona iro rendaite ndakati madhiga mairi andiwo mushadi muchatora baba mukati madhiga mairi aya ndiwo amuchatora muchititi hanzi munorima murodhi makambozviona kupi kuti munhu anonzi kana dhiga renyu iri ratorwa munorima murodhi pakapasina rekatiri kuweko yapera mambo vari kuya oona rodi yacho kusvika pagraundiona tiina sabhuku nesitone wakuru vakati mutsangouraisa aiwa baba munobva madzidza nokuti sabhuku muri vanhu vewanhu wakuru vakati mutsangouraisa ndiwo mutsao mauri
atakuona tikurudzira kuti makaita zvakanaka kuti mambo aone ndakurero aiwa baba izvezvizvi makati takaripota tichiti chero ngawi titongwe kuti susu timbosara nepapi imwe makava mauya futi kuno kubva mataura kuti kwacherewa hakuna vanhu saka isusu toda kumbogara buya chero wakauya musuna achitaura kuti madarikira mugamu asi imi muri hapana vanhu bomire mambo ari kuya akatonga nyaya yemuganhu direx haasi zvakanaka mambo ari kuya ari kuzvika kufamba handisini ndakatonga upagani direx yakadimbwa kuti wakampa pakakura uyu mambo aipedza nzi kuya chakamira wakati makampa pakakura uyu saka direx yabva dimburi mabasa ari padiki rekisa haasi headman ba headman ndiye atauwawo alright uye kana dai anga ari headman saka mambo ndiye anopedza zvemaheadman chete aiwa choteta tinoteta mesa tipendere masoko enyu kuna mambo opane mamwe